African Apostolic Church Apostle Africa, number 8, Jefferson Road, Logan Park, Hatfield, Harare. Tinokukokai muzita raJesu wakatuma muranda wake Paul Mwazha weAfrica kugumana reZaka South, Masvingo East Province. Richaitwa musi wemugovera 12 June 2021 paZvamagamba Secondary School. Varwere vanoporeswa muzita raJesu nokutenda. Mark 16 verse 15. Mugore ra1932 muranda waMwari Paul Mwazha weAfrica akakunda Satani, akamurovera pauriri hwetembere, akafira pakarepo. Mwari akataura kumuranda waMwari Ernest Paul Mwazha weAfrica. Asi pazvose zvakataurwa naMwari kumuranda wake Ernest Paul Mwazha weAfrica, hapana kunyange nechimwe chete chakatenderwa kuti chizikanwe nevanogara panyika. Kuti munzwe zvizere, batai Provincial Secretary Reverend T. Chisango pa 0772 384695. Provincial Chairman Reverend Muchai pa 077 288 2575. Bishop T. Mufute pa 0788 985383. Amen. God is Jesus.